henyu adikani, imimi muri kutandadzana nesu. Zviri kufamba sei? Muri kuwirirana here? Muri kudanana here? Kana muine zvigozheroka, ndiyo nguva yekuzvigadzirisa. Kune vayananisi, kune vanobatsira, manyanyotadzirana zvipi zvisingaite kuti muregererane. Hakuna chisingagone kuregererana. Ngatitaurirane zvakanaka tichitarisa mhuri dzedu nezvese. Ndobeda kune mukwasha ari kunze uyo, mukwasha wechidiki uyo. Taurako. Mazita Dr. Mai Chisamba. Chinoitika ndechekuti muchitarira mamiriro eikonomi yenyika yokwedu, musikana anoona kuti mukomana ari kushanda basa repamusoro, anokwanisa kundiriritira. Chave kutungamira apa yave mari, harisisiri rudo. Saka mumba imomo makazongoita se mari dzisina kumira zvakanaka, rudo rwanga rwagara rusimo, zvina zvichatomira zvakanaka. Chokwadi chisina kugombedzerwa. Asi muchirongwa muno tinoti munhu wese ngaapie chinochengetwa chete inofanira kunge iri huku. Atidi kunzwa munhu anonzi vabva vandisiya ndisina chakati, vabva vandisiya ndisina chakati. Itaiwo chimwe chinhu. Vamwe vasina kana pekurima chaipo, vanorima kana zvigodo zviviri zvekovho muchidhiramu kudai, vagodya kovho yavo ichibva imomo. Ko kana vanhu vari kunzwisisa kuti kusataudzana zvakanaka mumba ndokunotikanganisa dzimwe nguva. Kuti noramba tichikanganisika seiko? Ndombo yakwamuri ndozodai. Dongoramba mashoko anobuda anditi kuti rumu rwedu rwakadzikira, but pane inonzi pride. Kakuzvida kakungoti haina handinzarwo. Ehe. Saka munhu ari kuona zveshuwa kuti vashoma varume havo vanobudisa shoko rokuti ndokumbira ruregerero. Asi zviito zvakutaridza kuti munhu ari kudini? Ari kukumbira ruregerero. Zvino ini ndaramba ndakaomesa gotsi ndakati kusvika aireva sorry. Handi mwana ataura achitanzwa vanhu havataudzani. Handitauri naye. Unonzwa munhu achitaura kuti ini kana 3 weeks handitauri nomunhu ini. Munhu achirova dundundu. Mimba yako here? Ko kana vakazomhoreswa nevari panze, vakataura nevari panze, iwe aremba kutaura zve, votaura nevanoda kutaura zve. Havangava mai kana baba. Ndoda kuti ndikupe muenzaniso wokuti nyoka kuti itaura naEvha, wakanga ari woga asina munhu waitaura naye. Zvino munhu ukangopuwa katingati ka-attention kadiki, ungava murume kana mukadzi, vedu takatsikirwa kudiwa, ungava murume kana mukadzi. Iwe ukasandida pane uchandida, ini ndikasavada pane uchavada. Saka mashoko makukutu. Saka vadikanika muri kutaurirwa chokwadi chisina kugombedzerwa kuti imi kana maoma kune kwakusina kuoma. Zvinoitika izvozvo zvokukanganisai zvakare. Asi ngatinzwei zvataurwa napastor kuti kana mukaona baba kana kuti mai vakanganisa, pamwe varemerwa nekuti ndine urombo, pamwe vaita zvimwe zvavasingakuitirei, vari kuitawo zvekuona kuti munhu uyu ndofunga wakunyara, gashirai. Maikawenda. Chikonzero chizhinji tisingarovi nyoka takaviga imbwa takaviga mupini ndechekuti mudzimba tiri kutora mahuman rights tichienda nawo kumba. Ndiri kuda kuti kuZimbabwe wanano yakagadzirwa naMwari ine mitemo yayo. Mutemo wokutanga muchiwanana ndewe murume ari kunzi ngaatange ashanda agozowana. Ndambonzwa umwe ataura kuti varume vanoda kurara kumba, asi Mwari vanoti murume ngaatange ashanda agozowana. Ndoda kutaura mutemo wambotaurwa naBaba Machakaere ndisingadzokorori zvangu, wekuti varume idai madzimai enyu, madzimai orespekta varume vavo. Kumba kune munhu anotonga mumba unonzi baba. Ndiri mai, ndiri marriage counselor inini pandiri panapa. Dzimba zhinji dziri kuparara nokuti tinoda kumisidzana varume navakadzi, nokuda kwokuti ini mai ndinowana mari yakadarika yako, saka teerera ini. Handizvo zvakataurwa naMwari. Mashoko makukutu ari kutaurwa namai. Mwari vanoti baba Kawenda ndo vandinofanira kurespekta. Ivo vane role yokundida, kundilavha, asi ndomira ndichiziva kuti ndivo baba. Zvino mazuva anoka
unongowana munhu ane mari yake ava kumba, watochinja masofa, watotenga masofa manyowani, murume uri kupinda mumba achibva kubasa uri kunzi surprise. Wambotaura naniko kuti uchatenga zvinhu izvi? Unovuya nehembe yausina kutaurirana nomurume, wowaridza pamubhedha kuti agokuvhunza kuti hembe waiwanepi. Madzimai ngatimirei pachokwadi. Madzimai ngatikudzei varume vatakapiwa. Ngatiregei kumirisana samachongwe. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa namai nhai. Zvinoda muwanano ka, zvinoda kunzwanana kwenyu muri vaviri. Ndozvatinogara tichitaura. Mukudanana kwenyu hatigone kukupai mutemo kuti imimi kana maakumba kwenyu idai mai zvakadai, imimi idai baba zvakadai. Kudanana kwenyu ndekwenyu, asi tererai mitemo sekufamba kwa. Wanano newanano yakasiyana. Tikararama tiri muwanano yevavakidzani tinorasika. Ndoyapa muri baba Machakaire? Chimwe chauraya wanano dzakawanda Mai Chisamba inyau yekutsvinyirana, kushorana, kutarisirana pasi. Kune madzimai anotarisirwa pasi nevarume. Kune varume wekuti kana akatarisa mukadzi wake anoita kunge ari kusemeswa naye, munhu waakatora. Vamwe vakadzi mukaona mafotos avo vari kudzimba dzavo nezvaaita ari mumba memaari kugara nemurume, unotoona kuti uyu mukadzi ari mujere. Kune varume vari kupinza vakadzi vamwe mumajere. Chimwe chiri kukonzera kuti wanano dziinde nepadivi inyaya yekuti hatisi kugutsikana nezvatiinazvo. Vanhu havasi kugutsikana nezvavainazvo muupenyu, havasi kugutsikana nechikafu chavanowana, vamwe havasi kugutsikana nemurume chaiye. Kune kugutsikana kwematerial kwokuti zvavakapiwa naMwari havasi kugutsikana nazvo. Koita kusatogutsikana futi nemurume wacho kwatambotaura. Zvamboita sei kunai? Ndozviri kunditambudza panapa kuti kune vamwe vanotasira vakadzi vavo pasi. Nekuti muongororo netsvakiridza yatakaita kunonzi kana kukanzi kune rumvesa anokubasa. Baba havari kuenda nemudzimai wavo. Unzi havagone dhanza. Makambovadzidzisa here nai? Zvimwe zvacho zviri kubva Mai Chisamba pakuti vamwe madzimai tichiongorora vamusi wavaroorwa nemagezero akasiyana akabva ashanduka. Kune madzimai vaiti vaizvishongedza vari vasikana, paanongoti ndahwina angofanira nemunhu ahwina loto oti handichatambi futi loto. Zvino mumba munoramba muchingogezwa muchiitwa zvese kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Asi chinhu chandoda kuti vanhu vazive ndechekuti wanano, kurambana kunorwadza. Tine vana vakawanda vasina mabirth certificate munyika. Tine vana vakawanda vasina kuzomboenda kuzvikoro, baba vaine mari kana kuti mai vaine mari. Because kwamunozonoroorwa mai muine basa renyu, murume ariko anoti mari hadzichabvi pano. Saka zviri kuafekta vana vaya. Ndakazobvunza vamwe vanga vauya kucounseling ndikati hongu imi mataura kuti mawirirana kurambana, asi vana venyu mambotaurawo navo here vakawirirana nemi kuti murambane? Ndokubva vatarisana vari vairi, ndokubva vachema kubva ipapo kusvikana nhasi vagere musha havana kuzomborambana. Mashoko makukutu akanaka. Ngatichengetedzei mhuri, ngationei zvakatipoteredza. Kune zvakawanda zvinoitika mukati mewanano dzedu. Tikapusa wanano dzedu dzinogara dzakangopunzika. Ngatisanganei muchikamu.